Manheru akanaka varanda veZimbabwe. Tasvika paepisode 18 dzenhau dzaBrett Mvet. Svondo rino nhau dziye dzinoti Tajamuka, sezijikile, Hatichada, hatisafune, Hatichatya. Svondo rapfuura here takaona maactivists vachisungwa nemapurisa ejunta. Mwedzi wakapfuura takaona minista achida kurova pastor nekuti vakataura kuti nyika yaparara mucar park. Pane macomrade ekuoccupy Africa Unity Square vakatanga occupy square for 24 hours per day. Tikaverenga constitution yedu yeZimbabwe, zvinhu zvakadaro zvinobvumidzwa ende zviri pamutemo. Apa maactivists acho vakangogara zvavo, havasi kukanda matombo, havasi kupisa mota, havasi kurova vanhu, vakangozvigarira vega zvavo vasina violence. Mukati mavo pane vamwe vakabereka vana, vamwe vakatoremara vakagara muwheelchair. Asi riot yakauya, tumbwanana twejunta tuye tunonzi riot, vakasunga vanhu, vamwe vachirohwa nekuiswa mumahandcuffs kuendeswa kujeri. Pavakaendeswa kukoti, makoti ejunta zvakare, vakatongerwa bheo re$1,000 pamunhu. Asi mutemo wenyika unoti kana jaji akuisa bheo anofanira kutarisa mutemo wacho kuti chii chavakaita, uyezve vane mabasa kana kuti vane mari dzacho here dzekuzobhadhara bheo, mhaka yacho uyezve inenge yakamira sei, vanenge vachikora chii. Mukoti iyoyo zuva rimwe chete, jaji umwe chete, pane murume akaita fraud yekuba $6,000. Fungai kuti akatongerwa $100 bail. Saka zvakutoreva kuti kugara mupaki zvako unotorowerwa mujeri more than munhu anoita nyaya dzake dzefraud. Pavanga vari kuremand, pane mumwe muactivist anonzi Roy akawanikwa akafa pahotera. Mapurisa ejunta vakati akazviuraya nekujamba nepawindow pa7th floor yehotera. Tisati tabvuma izvozvo, ngatizivei kuti muZimbabwe titone muchirungu inonzi Guinness Book of World Records. Zimbabwe takatobata world record yevanhu vakasangana nemiti muhighway vachinzi vakarovera mota yavo ipapo. Uyezve Zimbabwe ine imwe Guinness Book of World Records dzemota dzinomira munjanji yezvitima, apo chitima chogorovera mota ine munhu mukati. Ndo mabasa remapurisa emuno muZimbabwe kurongera vanhu kufa. PTUZ, Progressive Teachers Union of Zimbabwe, chairman wekumasvingo akatorwa nemapurisa ejunta pakati pezuva apa akanga achidzidzisa vana muclassroom. Vakauya kuzomutora vakati vari veku Office of the President. Akasungwa, akarohwa mudumbu, musoro, musana, apa akagariswa pafloor yeconcrete asina kupfeka boots. Akabvunzwa zvakawanda, akabvunzwa kunzi mukadzi wake ndiani, anoshandira kupi, vana vake ndevanani, vanoenda kuchikoro kupi, vanogara kupi. Zvinhu zvese zvichingobvunzwa. Vapera kumurova nekumubvunza, mumwe wacho kambwanana kejunta kakabva kati, and I quote pano, "You are lucky because Vandituma had told me to do worse things on you." Fungai zvenyu, zvinhu zvakadai zviri kuitika mazuano in the year 2016. #Tajamuka or sezijikile. Vamwe maactivists vatanga kuoccupy nzvimbo, vachipa maspeech kusvika tumbwanana twejunta tuye tunonzi mariot tichisvika tichidzinga vanhu ipapo. Kutaura nevanhu zvinofanirwa kubvumirwa neconstitution yedu, asi junta haidi kunzwa izvozvo. Saka vamwe vacho vakasungwa, ende pamwe chete bheo yacho yakasvitswa pa$25,000. Kupenga kwemajaji
ejunta zvakare. Varanda veZimbabwe, pandakauya kuno kudiaspora muna 2003, ndakaudzwa nakulezi vangu, mukoma wamai, katsumo kechirungu chinoti, doing the same thing over and over again and expecting a different result is called madness. Kwatakuenda uku ku 2018, tiri kuona kunge ma-opposition party aya achiri kushandisa ma-tactics atakashandisa kubvira the year 2000, asi vachifunga kuti 2018 hazvikoni. Izvi zvinhu zvatiri kuona zviri kuitika zvandabva kutaura nezvazvo pamusoro apa zvinoratidza kuti junta richashandisa jambanje kutora upresident. Chero tikakunda muna 2018, maresults aya anongobatwa, wombobikwa, wombogaiwa, womboitwa zvanoitwa ikoko kusvikira junta riye rakunda kana kusvikirwa pashedzwa run-off. Zvatinofanirwa kuzvibvunza isu vanhu veZimbabwe ndechekuti chii chatichaita chichasiyana nezvatakamboita since the year 2000. Isusu sema-activists ndo patiri kuti tinofanirwa kumanikidza opposition kuti ibatane mucoalition. Coalition iye ndiyo ichatibatsira kuti tirwise junta kana yatanga jambanje iye. Kana pane kubatana kwevanhu, ndo panobuda nzira yokudefenda vote yedu. Ngatisanyeperani varanda veZimbabwe. Junta rinotoshandisa violence in 2018. Hapana chimwe chinhu chavanoziva kunze kwekurova kana kuuraya vanhu. Ndo panoda kubatana kwedu kuti tikwanise kudzorera, kuti tikwanise kubatsirana, kuti tiwane kurwisa tumambwanana tuye tuchatumwa kuzotirova. Varanda veZimbabwe, pose pose pamuri pasi pano, tsvagai nzvimbo yokuita ka-occupy kenyu mega, kajamuka kenyu mega, kana kuri kuofisi, kubasa, kusite muchikanya cement, kuchikoro muri muclassroom, makamirira mataxi, muri kuchechi, kwese kwese kwamuri, taurirai vamunawo kuti yave nguva yokubatana tibvise junta. Nguva yasvika, tajamuka, sezijikile, hatichada, hasisafuni, ende hatichatye. Ndo panoperera nhau dzaBrett Mvet. Kana mafarira zvandataura, mototsvagawo mama YouTube videos kana ma Facebook videos, pose pane mukanyorwa kunzi Brett Mvet. Ndatenda.